Tinokuchingamidzai zvakare amadiwa kuzvongwa zvenyu Bible Pfupiso. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko chezuva ranhasi chatiri kumaya nacho ndiMapisarema 140. Mapisarema 140 rwiyo rwakanyorwa naDavid setsvakurudzo yataita, uye tinoona kuti rwiyo rwainyorerwa kumukuru wevaimbisi anonzi chief musician. Mukuongorora tsvakurudzo zvinotaridza kuti uyo anonzi chief musician anogona kunge akanga ari umwe wevaimbisi vakanga vakasarudziwa naDavid, wandokasika kufunga ndiHeman, uyo akanga achiimbisa kwaya yakanga yakakura kwazvo. But zvinotaridza sekuti ainzi chief musician akanga ari Jesu pachake. Saka kana zvakadaro zvinoreva kuti rwiyo runo ruri kunyoregwa kuna asingakundikani, kuna anogona kuona, kuna anogona kuziva zviri kuitika mukati meupenyu hwaDavid. David anoti panapa, ndidzikinurei Mwari, deliver me, number 1. Number 2, anoti preserve me, ndichengetedzei. Kana pane chinhu chinokosha hakusungodzikinurwa padambudziko, asi kudzivirirwa kuti rege kuuya zvakare. Kana pane chinhu chatingada pamangwanani ano kuti Mwari atibvise mukati mematambudziko atinawo, pachinhu chikuru ngatirege kudzokororwa futi neproblem iyoyo. Anobva ati panapa, ndakakomberedzwa Mwari, ndakakomberedzwa nevanhu vakaipa vane uturu hwechiva pasi pemarimi avo. Anotaura pamusoro pezvinhu zvitatu achifema. Maona kuti unanu vane mabhuku echirungu pane inonzi sela. Sela wokutanga ari kuuya apa itaura kuti vanhu vane poison pasi pendimi dzavo, saka ari kuti ndidzivirire kuvanhu vakadaro. Chechipiri, imwe sela inouya pakuti vanonditeya nemisungo vanhu ivava, naizvozvo ndinokumbira kuti mundidzivirire. Sela yechitatu inoti Mwari musavapindure munamato yavo. Saka zvokubudisa pachena kuti David ari kuti vanhu ava vanondinyepera, vanotaura zvisina kuitika muupenyu hwangu. Chechipiri, vanhu vanotonamata mfunge, vanhu vanoenda kuchechi, ndo maelda, ndo vemukwaya, ndo muchechi board, ndo vaunoimba navo. Ndiri kureva shamwari yemurume wako, iye anoshamwaridzana nacho chingoti bhuti, but ane poison pasi perurimi. Anobva ati hakuna umwe Mwari wandinoziva, ndongozivai mimi Mwari. Kana mukandirasisa imi, ndatorasika zvachese. Ndidzikinire nokuti muri Mwari wangu, ndimi Jehovha, hakuna umwe. Iyemi ndimi Mwari makambondibatsira kubva kudhara. Ndozvo zviviri zvanotaura. Ndinoziva history kwamakandibvisa, saka ndibatsirei mundidzikinure. Pavhesi yekupedzisira anotaura Mwari, imi ndinokuzivai, I know the Lord, kuti anogadzira mhosva yevanotambudzwa uye anochengetedza varombo. Hama dzangu, Mwari anoziva, anogadzira mhosva yevanotambudzwa. Reka nditi pamangwanani ano, iwe usave prayer request yevamwe, kuti Mwari anzwe munamato wemunhu achiti, Mwari ndibatsire, ndine mwidzo. Uchirehwa iwewe, rega kuva mwidzo womwe munhu, but dzikinugwa mukati mezuva ramangwanani ano. Asika ngatizive chinhu, hatigwi nenyama neropa, asi tinogwa nemweya yetsvina. Saka iwe rega kuva mweya yetsvina, rega kugariwa nadhiabhorosi kuti vanhu vagonamata vachidaidza zita rako. Mwari ngatibatsire mangwanani ano, ngatinamate. Ishe tomutendai zvikuru nedzo chemangwanani ano, tibatsireiwo, tidzikinurewo kumuteyo yadhiabhorosi. Kubva izvinodzamara muchidzoka muzita raJesu tanamata, amen. Kana muchiratibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei, tosangana pachitsauko chinotevera.